10 because ari kundipuma izvo ndisina mbita ari kuramba icho chikomba kati chitaura izvo uri kuda iwewe ini ndakataura zvododa ndati deformation yari kundiita ini ndoda mombe 4 akanyora shuwa tsamba takukupa tsamba iwewe waende kwa Chief Mutasa ndakapiwa shuwa tsamba ndikawana musi wa 30 December panapa ndikapawa maparani ndikapiwa mapepa chinzi munouya musi wa 18 January shuwa musi wa 18 January ndakauya hana kuuya ndikasvika ndikasafunya tsamba yangu nemaparani komana zvarisikuya toita sei patakumunyorera tsamba last tsamba yekuti auye kuno kana asina kuuya tonotozoita sei shuwa ndakaipiwa inini tsamba iyoyo iva ndandana hanaenda kupa sabhuku kwanzi tikupei tsamba ishi mumupe ari kudikana kudana musi wa 1 shuwa sabhuku akaenda kumupa tsamba kakamisha tsamba vatambira tsamba yake vachanzi musi wa 1 ndipo ndaona auya ndiye ari apo ndomabiro zvakaita tatenda saka iwewe nyaya yako hanasa kuzwa zvakanaka chauri nyasa kuda chiiwe urozvataura zvinhu 2 zviri critical saka noita zvoti chauri nyasa kuda ipapa chawamhangara ndechipi wataura nenyaya yekuti shechikomba akatonga nyaya akabhadharisa munhu kuti abhadhare $50 anoti usho munin'ina wacho muning'ina wacho wanga uri wese munin'ina wacho wachitituka munin'ina wacho akabvuma uya karamba ndopandiri kutaura kaiva kuti muning'ina akabhadhara $50 which means kuti admission of guilt kuti zvakatoitika takazviita abvuma uyo haana kuuya kukoti imhosva yaishe insubordination kuzvidza dare ndio mhosva yake kutanga asi iwewe pawachiuya wati iwewe nyaya yako ndekuti uyu akakupuma ndizvo akakupuma saka iwewe why are you satisfied nekungozi ndapumwa wabva wabhadhara wabva wanyarara because nyaya chaiyo handii kubhadhara kuzopuma nyaya chaiyo ndekuti nyaya youri kupumirwa wakaiita ini handina kuita ndopada kunzwa ipapo ini nyaya iwewe izwazvo ndosaka ndati pane pandisiri kudii pasiri clear nyaya haisi pekuti uri kupuma nyaya iri pekuti zvauri kupumirwa zvakaitika here because chandandikuda inini ndaida brief background uye ndazwa kuti mwana wekwa Mzanamombe akaoneka pamba pani pavo akafa then ndingambotangira here mutango wekuti ndakupuma ndozwa kuti akambofa sei izvo akaoneka ari pamba pake mapurisa akati chii chakaitika kuti azooneka ari pamba pawa awozopuma iwewe asi munhu akafa ari kuoneka ari pamba pako zvakaitika ngezvekuti inini ndainge ndiri kumunda amai vake ndingatomuti amai nini amai vake murume wavo naamai wangu mukoma nemunini wangu vakaberekwa vaviri zamu rimwe munina wangu akasumuka akaenda kwaMutare inini ndandiri kumba ndiri kumunda mai veava ndiwo akandifonera ndiri kumunda inini vati bangu uya muone zvaitika kuno mukomana anga ari kutsvaga uya ari kuno pamba pedu ndikabva kumunda ine kuma4 ndikakwira pamba pavo ndikavandasvika pamba ari pamba akafa here anga akatofa pamba pakuti pamba pavo ndipana pachereche yakadzara panga akatofa atori mukomana iye ndekwa Mzanamombe avo vandishedza ini ndakaenda kuonda mupapa wenharaunda yese masabhuku ese anga ari pane mapurisa anga apo saka ini zvakashamisa mukomana akatohwa akaenda kwaruda apa kwaruda kaikoigwa ukwa Mzanamombe vafanizwa wakataura ukwa Mzanamombe ini ndokusumuka ndi munhu anotengesa ndakabva ndaenda kuHarare 2017 ndadzoka kubva kuHarare ndakanzonzwa zvichitaurwa chete kunzi iwe wakabva kuno kuenda kutengesa ndiwo wakanzi wakauraya ndikati nani havana kuda kutaura ndakaramba ndakanyarara uye akazouya direct zvisiri kunyepa akangodora direct achiti iwe ndiwo akauraya kuburikidza inini ndahaya mota yakatakura zvinhu zvangu zvokuya pashoko pavo uye anga ari mumota imomo mota iyeyo tizichibhadhara mari ndikaudza mwana wangu mari ina kuti ubhadhare mari akati $10 ndikati izvaruda $14
Kachimira ni bvise $4 yacho tege kutaura. Ndipakabuda muromo wake upi mumota imo makanga agara mberi kwemota. Pakati usati shungurudze tida kuenda saka wakauraya Judha ndokurova achibva abuda panibata kora. Pamwe ndipaka zvakatangira ipapo. Ini ndakabva ndasumuka ndakaenda pashopu pangu ndikati mwana izvi ari kunditaura ndizvere akabhatiza. Afamba nenzira akafamba itaura wakauraya Judha saka wakauraya Judha iwe. Ndipakatangira nyaya iyo. Iswa. Kupuma zvinoreva. Kupuma. Kupuma kunzi wakauraya unganga ndakauraya munhu. Ndokupuma kunzi wakauraya nini? Kupuma, define the word kupuma. Ukati kupuma munhu handisi. It means kuti uri kutaura iye zvaari kuti haana kudii. Handisi. Inini ndiri kudai inini pekuti unditaure kuti it was proved beyond reasonable doubt that handiwa wakazviita. Kwandiri nini? Inini kwandiri nini kuti handine zvandakaita. Kwandiri nini handine zvakaita but iye ndiari kutaura izvozvo. Mapurisa akamboeko. Mapurisa haana mboya kana kwandiri. Mapurisa akanotora mutumbu bvando ndonawe kwamuzana mobile. Mapurisa anomboenda kwandiri kana kwamuzana mbacho ndokanditaura izvozvo. Ine kasasa kutaura izvozvo. Ndoda ndikubatsire shamwa. Kuti kana nyaya yatotorwa yaumako yemapurisa paifanira kuitwa postmortem. Mari dzavo dzepostmortem akati chii? Inini mari dzavo dzepostmortem kuno wakaenda wacho kwamuzana mamba wakatora kuti hapana chatakaona. Boza akakumurwa nemapurisa tatitoripo munhu esangaribanisa mubhanga repo. Mwana kwamuzana mamba wasiwanopa report yepostmortem. Ayo mapurisa. Ndosati kuti postmortem report yakati chii? Report haine chakataura. Kusvikana nhasi hapana chatakambonzwa report. Ayo, saka pane chakaitwa here kana hapana chakaitwa? Ati ini handiziwe bhozi nekuti ndingandizive uyu ndiri kutozvishamisa uye akutotaura inini izvozvo. Ini handiziziwe izvozvo. Izwa bamba. Usaite emotional. Totiendi pane nyaya. Andizvo. Iwe wati wakadaidzwa nehama yako kuziuya pasini. Ukasvika pasini vanhu vatoungana pato nene mapurisa. What was the purpose yekudaidza iwe mapurisa atenda kusini? Kundishedza kwakandakashedza sababa mukuru kuti munhu aitsvagwaya aonekwa ari pamba pedu uye muono muningi nenyahapa. Makashedzwa sababa mukuru. Sababa mukuru. Kuti muningi nenyahapa aenda pamutare uye muono kuti munhu akatsvagwaya ndibva ndaenda kusishuwa ndobva kumunda ndakandaenda nemavhosi angu pandasvika shuwa kuona. Wakaona wakasvika vaonawo. Hauna chawakabvunzwa nemapurisa kana chawakataura mapurisa? Handina chawakabvunza mapurisa kana chawakataura handina. Saka uyu kuti azoti iwewe ndiwe wakauraya zvakamubva pari? Handiziwe kwaari iye kuti akazozviona papi kuti andidaro because ndiyakandotanga nekudaro zvakatondishamiswa ini kuti arikutanga izvo azviona kupi. Zvakatondishamiswa ini ndibva ndaenda kobvunza vabereki wake kuti zviri kutaura mwana iyi azviona kupi. Ndakazviita here azvabatwa kupi ndibva ndanyara kubva 2022 kusvikira anoenderera mberi kusvika 2024. It's okay. Garai pasi baba. Pamusumuka. Ko asati ataura komunina wake akabvuma mhosva akabhadhara $50 aripi? Munin'ina wake asara kumba because munin'ina wake akandoti ini ndandodairawo zvinoitaurwa namukoma kuti akati zvakati kwamambo pachikomba. Asara kumba. Paakabhadhara $50 haana kubhadhara mukoma akazvibhadharira. Saka zvekuti ataura zvese zvatinotoadutira mukoma hazvitauri chiro. Iye munin'ina wacho handisi kuziva because inini sambe ndakazopiwa chete ndeyake uye ari kurapa kuya kwamaita aifanira kutibatsira kuti kuvhuma kwakaita handizvo nekutobhadhara kwakaita mari. Iti munhu iyeye ndiye witness kumashoko ese akataurwa neuyu. Saka munhu aifanira kutitaurira kuti umbocha hwekuti tichazozvisho uyu akazvitaura munin'ina wacho. Aipapa ndina kuziva because sambe ndandopiwa ndeyake. Because taifanira kubhesa pane zvataurwa nemunhu because munin'ina kana andobhadhara $50 ekuti zveshuwa takazvitaura handiti uyu akwe haakuna haasina marambiro ake. Aipapa ndina kuziva kana dare rokwa kuti rakandipatsa moti uyu anoziva munhu-Chief. Saka bambo it's okay garai pasi bambo musapedze nyungu apa bambo. Nyaya iri kutaurwa bambo iri very simple. Inyaya yekuti makataura here izvo zviri kutaurwa zvine bambo.
kana kuti hamuna kuzvitaura? Ini pamusoro pembedara mambo Mutasa. Ninoda kuti mundibvunzirewo baba. Ndati wakazvitaura here? Aiwa, ndakutaura zvakatangira nyaya. Simupindura bvunze iwe tozokupa nguva yekutaura. Handina kuzvitaura. Hauna kuzvitaura? Alright. Saka iwe munin'ina wako kana usina kuzvitaura, munin'ina wako akabvuma sei kuti akazvitaura? Nemunin'ina pakatosiyana pazvakaitika machapters acho. Munin'ina akazviitiro zvake ega, ini ndikazviitiro zvangu ndega. Bora chitaura zvako zvakaitika. Pamusoro pembedara mambo Mutasa. Taura. Ndikumbira mundibvunzirewo baba wangu. Taura zvako iwe. Chakaitika ini ndaibva kumashopu kuna Oktoba. Ndava tiri 3 ndichibva kubasa vangu vanobuditsa mabhutsi. Takasvika tichibuda mukona, takanzwa noise patakishop yababa wangu. Baba wangu chaivo. Takuda kupota nemekona yacho rechi2. Takasangana neanonzi Pesi Kombo. Ndaiva nemunin'ina wake pa3 vedu wangati. Nhai baba munini chii? Pazidako akatakishop yangu pasaidi neya baba wako. Asi baba wako anichekera pushi rangu nebanga. Tikati izvozvo chete. Kasi tikati handi. Takasvika patakishop baba wangu. Wachita noise. Ndagara kumashure singamhoresani nawo. Paiva nemota yanga iri muroad CRV. Tikati regai ndinzvenga sinoda kuti wandione. Ndopa ndakazama kunzvenga paya. Ndakashedzwa nemunhu. Kuti Brian, mira apo. Ndakabva ndamira. Apa baba wangu airwisana nevanhu vavo kuda kuakatakisho kuti ngochida kuisa pasaidi pababa wangu. Baba wangu wanga vasingadi. Pane mweya wegodo nemweya weshaisana. Baba wangu ndopa wakauya. Akati Brian uri kudei pano. Vakatanga kundirowa. Wandirowa vakandizingidzira namukoma achi. Vanokati Samura munozviitirei? Asi aiwa, hafani kudini? Kunge ari apa. Wandirowa kudaro vakandiudza kuti mukadzi wangu anonyengwa nemugaisi. Ini ndikati baba, pazuro baba pedu pakaoneka pakafa munhu. Asi parufu wemunhu imi maiwepo. Vakabvunza zapana nechinhu chemunhu here? Kazi hapana. Asi baba wangu wakazoya after gore nebanga pamuzana mombe pasaidi pababa pedu. Ndo mashoko andakawaudza. Baba wangu arapa. Tabva ipapo wakazvitaurira futi kwaRiver tiri kurufu namukoma wemufi kuzive banga remunin'ina wangu gara naro kusvika amen. Ndopa nenyaya yese. Ndo chokwadi chandikuziva ini. Nyaya iri pekuti bambo wakazoya nebanga remufi. Asi parufu waiwepo pakabvunzwa kuzi hapana nechinhu chemufi here nenyaya yetakishop yaiswa pasaidi peyawo. Ivo vane mweya majerasi. Chokwadi chandakutaura pano kuti yazovakirwei takishop iyoyo. Nyaya iyo akatomboenda nayo kumapurisa zvezi nemapurisa maona zvichiita here baba wangu avo kana kwatinogara chaiko. Uyu Nyakufa ndiye akada kuwaka takishop. Aiwa mira tusada kulinga nyaya dzacho. Because kana Nyakufa ngasina chekuita netakishop panyaya yedu apa takishop inopindirei? Aiwa ini ndaipfuura patakishop vandashedza. Ndati Nyamufi muzane mombe. Ndiye angari kuwaka here takishop pasodiwa nababa. Ndimuriri. Asiye. Ndimuriri. Saka iye lingi yake netakishop iri papi? Akanditi uri kutamba namuriri ada kuwaka takishop muri pamwe chete. Ndowe pakazoti tisvike pakukandidzana kuti mi baba andirowa. Iwo waitamba namuriri. Muriri ndiye muzana mombe. Aiwa muzana mombe ndeweka. Ndo saka ndiri muzana mombe ndiye mufi. Muzana mombe ndiye mufi. Saka ndiri kuda lingi yetakishop newe namuriri nemufi. Mufi ndi mukoma wangu. Akaonekwa ari pamba pedu mushure achagoke 3 days. Achishaikwa. Ini ndanga ndaenda kugogo tachibva kurufu kwamutoko tikapanza namama Harare. Baba wangu akasvika papakarara mufi. Akaonekwa nemunin'ina wangu anonzi Kelvin. Mufi uyu. Baba wavo parufu wanga waripo. Hama dzemufi dzakabvunza kuti hapana nechinhu chemunhu. Samhanye kubangaba. Munhu akafa akaoneka akafira pamba penyu. Pamba pasanganza pamba pedu. Pamba penyu? Sei wanhu vasina kuti ndimi makauraya? Wanhu vakati tisu tisitauraya. Wanhu vakati ndimi? Kana shoko rese rakafamba mhonde pari kukazwa nevasanganza vauraya. Handisi. Imimi vamati hamusi imi vamatsvagawo wenyu kuti ndiye akauraya. Hatina kutsvaga. Takanetsana nababa wangu. Vakanditi mukadzi wako akanyengwa nemugaisi. Iyo neimwe imangari iri separate. Yekuti mukadzi wako akazi ari kunyengwa nemugaisi. Imwe nyaya kutoidawo yakadaro. Imangariwo yakadaro. Iwe gozi iyo haina baba unini wakaruya sewitness baba. Ndiye akaona painyengana vanhu vari kutuwa. Asi yatinayo ndiye kufa kwemunhu.
mufi aoneka ari akafira pamba penyu handiti uyu banga rarutaura yes rine chekuita handiti asi tikuti banga handiro rakazwa rakupa simba utaure kuti uyu munhu nekuti ndiwo wanga ine banga saka ndowauraya wakabaiwa munhu haana kubaiwa akangoonekwa akaradzikwa asina kana wana saka banga iyokunyanguyembeseza banga rakashaya pabanga apa pakabvunzoza hapana nechinhu chemufi iwewe wanga usina chikwereti chake ere inini ina asina chikwereti banga rakwanikwa rina baba chekona banga because pakazi hapana munhu ane chinhu chemunhu ere zvinotaura kuti munhu wese ane chikwereti nyangwe dhora kana nyangwe akutengera zedi uchipi chamupa dhora rake chikwereti une chiro chake seiwewo semunhu aitamba naye chikwereti chake unacho iwe haumbochishayi chikwereti chake wakadzosa ere inini aita risina problem mamusina problem asi wakaine chikwereti wakadzosa ere anoita chikwereti chake izwai bambo nyaya yatitaura nezverusimba nyaya iri da kuti tidzizoziva kuti iwewe handiti chakati uzosvike pekutaura kuti uyu ndiye akauraya wakanga waonei because munhu akafa haana kuoneka ine wanga rebanga saka iwewe chikuti unofunga kuti banga iri rine chekuita nekufa kwemunhu chii baba wakazouya kwamuzana mumbi wakati nebanga remunina wenyu zvakashata here izvo vazinoridzwe mufu takabvunza wani zvekuti makabvunza it's okay tazvinzwa asi the fact yekuti munhu auya achibanga ndiri banga remwana wenyu chakashata kuti waya kuti ndiri banga remwana wenyu chii ini ndo mashoko ndakawaudza baba hausopinda ndati chakashata kuti baba wauya kuti ndine banga remufi chii kuhama dzake dzemufi haipapa ndizoziva kana maonero ako chakashata chii kuti aiwa munhu wakafonda handine inini yake inandinayo pakataurwa nyaya iyi anozvifunga akazofunga ndaona kuti banga rake ndauna aine banga rake pane chakashata hapana pasina chakashata saka sei uramba wakabatira kubanga iwo ndaiwo wanga wandiudzawo kuti mukadzi wako kanyengwa nemugaisi iwewe marwadzo ekunyengerwa mukadzi ndo haakukutuma manje kutaura zvisina basa kupare mhosva yekuti ava ndo vakauraya iye vasina kuuraya because hauna une here proof here yekuti uya nechikuita nekufa kwemunhu aiwa ina hana wati vakauraya wakati wakadini takati mune banga remufi aiwa iye banga akadzosa here baba ngwavo kwanina banga akadzosa here haanoridzosa wabereka mufu wakariramba izvozvo banga rakadzoswa asi ndobva rarambwa zvinorevei ndine chikwereti chako $50 ndobva ndauya $30 ndobva wairamba hanzvo ndizvo wobva wairamba kana ndakubvunzwa zvakaenda nemari ndakaenda $30 iyo unoti chii haana kuya nayo wakaenda nayo ndikaita sei ukairamba saka andi mhosva ndiwe wakaramba mari asi munhu auya nechii makati mimi makadaidzira pakazara vanhu kuti munhu ane chinhu chemufi wese ngauye nechii nacho handizvo ivi nyangwe dai kakazvizwa kana asina kuzvizwa asi wakauya nechii nebanga sekudaidzira kwamakaita kuti pane nechinhu chemufi ndakazora nebanga remufi ndauya naro mubva mariramba chakati murirambe chii ivi muri makadaidza kuti munoda zvinhu zvivavo zvemufi zvese munhu auya nacho mubva mariramba makarirambirei banga it means there is a reason why makaramba banga reason yenyu kuramba banga ivi muri madaidza kuti munhu yese ane chinhu chemufi ngachiuye sei musina kuramba umwe wese wakauya nemari sei musina kuramba umwe wakauya nemari wese asi makaramba akauya nebanga
Wamwesi wakaenda mari, wakaenda migomo nemapureti makatambira. Asi wakaenda banga pamaramba. Asi ndimi makadaidzira imi kuti munhu wese ane chinhu chemupfinga uye nacho. Asi ndakati hama dzake ndedzakadai. Ndosanobvunza kuti hama dzakarambira ibanga. Uziwe banga ndiro wakufamba naro kaiwo. Uchida kugadzirawo nyaya dzako wakufamba neibanga. Rekuti wangaenda bamba remufi. Handisi. Kuti iwe uzonetsana uzosvike pekutaurwa maponda mwoyo wakazotaurwa kuti mukadzi wako runyengwa ndimugaisi. Handisi. Handingange nyaya kuti wangotaura nenyaya yebanga. Kuti uzotaurwa wewe uzi mukadzi wako runyengwa ndimugaisi. Iyo handi wangotaura nenyaya yebanga ino. Kanga ndirowa. Ubva nenyaya yebanga. Ndataura nenyaya yebanga. Ndakataura. Saka uimidzwa wanga wari mumupulani kusatambirwa kwebanga. Wakanga waziya sei nyaya yebanga iwe usiri hama yemufi. Ndimukoma wangu ishumba takagarisana pasaidi. Ndosati patati paya makarambira ibanga sei wazviti handisiyo hama dzacho. Nani zvinotirwadza kuti pandati makarambira ibanga wati hausi hama yacho. Handisi. Iyo ndizva kuti ndishumba ihama yangu. Nekuti wada kuti tizwe nyaya yako yekunyengerwa mukadzi. Ndizve. Aiwa ndi baba wako. Andizvo. Asi baba wako ine. baba wangu chai. Saka chikunetsa baba wako chai chi. Ivi nyeko baba wako chai akakutaura kuti mwana wangu unyengerwa mukadzi. Chakashata chi? Anozondiudza pakazara. Zvida basa. Achise mukadzi achinyengwa. Aiwa. Zvekuti baba wako akutaurira papi kana kukupika. Zvine basa here. Pakazara vanhu mambo mushemenge tu. Ndikuzwa toda yakutaurwa pano vanhu ka. Kana baba wako akutotaura ka pakazara vanhu. It means vanhu vese varipo wakutozviziva. Alright, zvakataura baba pana akashamisika here. Mukadzi wangu ndakatoenda. Aiwa, ndati pana akashamisika here. Pakazvakataura ndi baba wako kuti mukadzi unyengwa ndimugaisi. Pana akashamisika here. Hapana akashamisika because vanhu vese vanga kuzviziva. Waishamisika iwe angazozviziva ndiwe chete. Baba ndiye akazotoita chiwindi. Kuti mabamba muruhiri wakati. Saka wamugumbukira futi yacho kutaura kuti baba muruhiri wakati. Saka chati mukadzi wako aende chii? Baba akashambidzira pakazara vanhu mukadzi wakanyanya. Ndati mukadzi wako akaenderei? Akana ndigari mushamba kadaro. Baba wako angandiudza akafamba achibva mukadzi wako akanyanya. Mukadzi wako angashirana na baba wako ine. Apana zvakamuremera. Mukadzi anenge akashigarira iwe. Apana zvakamuremera. Aiwa, mukadzi wako itsotsi. Apana zvakamuremera. Akatiza mvura yepambara ichiri kure. Itsotsi. Akatiza mvura yepambara ichiri chii. Asada kuti iwe ufunge kuti munhu akashata ndi baba wako. Handizvo. Mukadzi anorara newe. Ndiwe akamuroora. Handizvo. Woti handigariri izvi mushamo. Uri kugara musha baba here? Uri kugara musha baba munini here? Aiwa ndogara baba munini vanogara kwavo. Iwe unogara pamba pako. Saka mukadzi wako iwe angabvira pamba pake kubva nyaya dzako kubva nyaya yako baba munini. Aifamba akataura munhu. Aiwa zve. Mukadzi wako kana anga asingazvizivi akadii kusungisa baba mukuru. Deformation of character. Ada akasungisa tezvara kuti deformation of character. Ada yaito nhasi atoti munoda totozwa nyaya yake kuti bambo wari kufamba uri kuti ndiri kunyengwa ndiri mugaisi. Handizvo. Panotava kuti ndakutoita mabhegi angu ndakutosunga mabhegi handingagariri zvakadaro mumusha munomu. Baba wako famba achitaura kuti ndiri kuhura. Iwe kutoti mai endai. Mai kwakutoenda. Ukati aiwa ndakutoa baba wakauraya munhu. Ndio revenge yacho. Baba wakauraya munhu. Iwe ngautaura banga remufi pakudii? Imimi ndii mutaura kuti mapurisa pakauya postmortem yakataura kuti munhu haana kana scratch haana kuraiwa nebanga kana chii. Saka banga rinouya papya. Dai wanga utaura kuti postmortem yakataura kuti munhu akarowa nebanga. Uyu baba wazooneka ine banga remufi. Ndopataitanga kutofungidzira kuti apa pamwe banga pangu pane zvakaitika nebanga. But munhu haana scratch haana chii. Asi iwe uramba wakabatira pabanga. Ndipo chikundinesa kuti sei uramba wakabatira pabanga. Sei uri kuramba wakabatira pabanga. Une chaunoziva here nebanga iri?
chatisingazivi. Kana kuti une chaukazwa here nebanga iri zvisingazikani newangu. Because nyaya yako nebanga kayakakura. Chikonzero chakazoti tisvike pakumitsana chii? Ndo chakandizama kutsana. Chikonzero ndechei? Ini ndabva kumashoko ndichifambira zvangu kubasa kwangu. Baba wangu avo ndakasangana nemunhu anonzi Pesikombo. Achina chekera push na baba wacho for Dimura. Vachidetsana panyaya yetuck shop. Ini ndakati ndichipfura nebasa ndobongo katanga kundirowa. Kuti uri mugrupu ranoda kuisa tuck shop aside. Ndokataudzana mashoko kuti mibaba mune banga remufi kana kunga dzava kunyengwa nemugazi. Aiwa. Iwe waizotaura panyaya yetuck shop wakutaura nyaya yebanga. Aiwa, baba wangu akandirowa. Muchimenge umwe munhu ada kuisa tuck shop aside peyangu. Saka waindirowere. Saka zvine banga izvo. Ndinoda kuudza pakati mukadza pakanyengwa takachinyana mashoko. Ndinoudza izvo. Saka makangochinjana mashoko. Takachinyana mashoko. Saka uri kubvuma kauti wakazvitaura. Zvebanga ndizvo zvandakataura. Saka uri kubvuma kuti wakazvitaura. Zvebanga ndizvo ndakataura. Uri kubvuma kuti wakazvitaura. Zvebanga ndizvo ndakataura. Wakataura asi zvekufa unotaura. Zvekufa anokutaura. Ndamufi akatoonekwa ari pamba pedu zvinototishambisa kuti semunhu aiwa asi iwe chimondi ndinokubatsira. Kufunga kwako iwewe munhu anorwadziwa nei ukamutaura kuti une banga remufi? Chinomurwadza ipapo chii? Chaunonyasa kutaura kuti wamudzorera iye akutaura kuti mukadzi wako uri kunyengwa ndimugaisi. Iwe kuti une banga remufi iwe. Kufunga kwako iwewe chauda kumurwadzisa chii nekumutaura kuti une banga remufi? Aiwa ndinoda kukubvunza kuti iwe chawaifunga kuti acharwadziwa nacho maningi chii? Iye akuti mukadzi wako urohiwa bota ndini nemugaisi. Handiti? Iwe voti une banga remufi iwe. Marwadzo awo ungada kuisa paari ndei? Ari attached kubanga. Because banga iri nemarwadzo aungorifunga kuti ukataura nezvebanga iri baba wacharwadziwa. Ndoti marwadzo acho aunga akatacha kubanga ndeapi? Izwa shamwari. Iwewe wakabatikana because wakaudzwa kuti mukadzi wako ari kunyengwa ndimugaisi. Handiti? Iwewe vhoti gandidzorerewo. Kudzorera kwakuita vhoti une banga remufi. Handiti? But kuva nebanga remufi zvinei? Chaungafunga kuti chingamurwadza? Kuti une banga remufi iwewe chinorwadza chii izvozvo? Chaungabva wafamba mumaraini uchiti ndamutaurira? Ndamutaurira. Une banga remufi ndamutaurira. Iwo vaasumuka kuya kumangara kuti ndazindine banga remufi. Izvi totogara totoungana kutotonga nyaya yekuti ndazindine banga remufi. Nyaya yakamangara ndebanga here yekunyengwa mukati memugaisi here ngeipi ngeyekupumwa. Nyaya ndeyekupumwa. Uyu auye ndiye akamangara nyaya yekuti inini uyu mukomana arikufamba achitaura kuti ndakauraya. Ndopane nyaya yake. Asi uyu wakutaura kuti ndizotaure zvese zvandakataura inyaya yekuti uyu ndiye anga anditanga. Anga anditaura kuti mukadzi wangu urohiwa bota nemugaisi. Ndosaka ndakazozvitaura kuti ndimurwadzise. Ndopane nyaya ipapo. Asi munin'ina wake manje wakabva abvuma kuti takazvitaura. Ndobva atobhadhara $50 yematenda ndawa. Ndobva abvisa $50 yechi yematenda ndawa. Achiti zvese zvotaita izvi zvazvotangira pana mukoma. Mukoma wacho ndeupi? Zvokuti munin'ina anga ava aripo kana asipo hazvisina basa because akatobvisa admission of guilt. Meaning kuti iwe nyamudai munin'ina wangu nhasi angarapa haana zvimwe zvaitaura kunze kwokuti mukoma takataura. Imi maitaura uye ndichitaurawo. Nine munin'ina wangu baba wangu handizitokanetsana inyaya dzawo wega. Inini yangu yakazvimirira. Nemunin'ina wangu ndedzawo wega. Hamino zvakanetsanawo. Asaka ari kusanganisa ipapa. Inini ndakazvimirira. Nemunin'ina wangu ndedzawo. Anyway, nyaya yako ndeyekuti Ishe Chikomba akanga akubata nemhosva yekupuma munhu.
Asi maiwari haisiri nyaya dzekupumana. Inini wari yangu manje yaya pekuti nyaya iyi yafambwa nayo here kuzvikuti pasvike pekuti pazikanwa kuti Judha muzanamombe akambofa nei. Because zvese zvamunotaura zvekupumana zvese hazvina kana basa. Ine nyaya ine basa ndeyekuti Judha muzanamombe akafa nei. Paakaoneka ari pamba pasanganza anga afa nei. Because imi maukoshesa kupumana kwenyu musingakoshesi kufa kwemunhu. Because hapana padumbozwa kuti mapurisa ari investigation kuti munhu akafa sei. Kana mapurisa postmortem yakataura kuti munhu akafa sei. Hapana. Mutori wari nekupumana kuda kutoitana mari nemombe kuzadza matanga nenyaya yekuti ndakapumwa. Asi musingakoshesi kuti munhu wacho akambofa. Handiti munhu akambofa wacho azorora here. Mhuri dzavo dzacho dziripi dzamudzana nemombe dzacho. Because ndiwo vanhu vanoda vakamira panapa nhasi hawakuti mambotibatsirei kuti tizive kuti munhu wedu akafa sei. Imi mutopumana yenyuka asi munhu wakafa. Ende imimi makambotsvagurudzwa here kuti sei munhu akaoneka akafira mumusha menyu. Mubva madini makatya mari pamangosiya zvakadaro. Akafa rini munhu iyo tini natwendari. Saka musati mafunga ndizvo 4 years down the line hamusati mafunga ndizvo. Dati akafa 2021 asi mimi semhuri sevanhu vakaoneka pamba pakafira munhu hamusati mafunga ndizvo kuti sei munhu yakambooneka akafira mumusha medu. Hamusati mafunga ndizvo. Ende hazvitora nebasa nemi. Zvine basa nemi ndezvekupumhana nekutukana mabhawa. Chakakosha chii kunyengerwa mukadzi nekuuraya munhu. Mukadzi akanyengwa unoenda kaumba kwake asi otsvaga umwe. Asi munhu akafa unomuudza. Izvo zvandingakutotaura wakatoenda usina kumbomubata bari unyengwa asi wakatoenda. Meaning kuti izvozvo zvari kutonyengwa. Chiri kurwadza apa chii apa? Wodai unga kuti ndinotora kuti mukadzi umba ndiye anobikira tima kusina kana ndiye andainira. Saka ndikurwadziwa kuzwa kuti ruzo ruri kunyengwa nemukaisi. Zvino hembe wazvainira wazvibikira poriji rako kamwa tii yako yemakoni tii yako wazvibikira idzo hembe dzawakapfeka wakazviyainira. Handizvo wapedza nhasi wauya pano wega munhu wauri kutaura kuti uri kuhwira kuti ndiye uri kuhwira haasi toripo pamba pako wakatoenda. Izvo kutaura kwatoenda kutobikira murume kofi. Iwe uri kuzvibikira tii iye utobikira murume kofi as we speak right now. Asi umire pamberi pedare rineri uchiti ndiwe wandiri kuhwira kuti ndakarwadziwa kuti wakazi wahura. Uripi? Wakahura zvesho indo wakutohura zvesho. Tobatsirana baba munini, tobatsirana. Kuti ndabvunzwa kuti mukadzi uyu akaenda sei? Ukataka handigari zvakadai mumusha muno. Ndakutoenda. Kutopika zvinhu zvake kutoenda just like that. Mukadzi uyu angambogara ari wako here. Wakabvisa mari. Wakarora. Saka izvo wakaenda wakaenda here kuna nditezvara. Wanatezvara wakati chii? Mari. Mari kubva kwauri manje. Iwe ndio wakadaidzira. Saka iwe ndio wakuenda kubhadhara mari pakudii?
Mutemo wani? Izwa chama. Akambono kurorera ndiani? Saka uyu pakurora kwako yanopinda papi? Sei wakati wasina kuramba mari wakati tuda turi baba wako. Sei wasina kuti baba wako abhadhare rura rako. Iwe zvakaenda wasvika wana baba wacho uri tuda mari. Mukadzi wako wakati mukadzi wako tati wakati kuna baba wake kubereka. Saka akazi kana azobhadhara ndo panichadzoka kuwasaka bhadhara ndokupera kwemarriage handiti? Mami nemwana ere? Mwana ye uripi? Kugogo iri kumusha kwani? Kwemukadzi? Uri kubhadhara maintenance? Ndati uri kubhadhara iri maintenance? Uri kubhadhara? Chokwadi chiri baba munini? Chokwadi chinorwadza. Asi chokwadi chiri kuti mukadzi asiri wenyu. Because hansa ndambona mukadzi anoenda kumusha kwake asina kupiwa gupuro. Asina kurambwa nemurume warara naye kumbezi. Mukadzi anosumuka pamusha kuti azi mai wako ndituka. Wanga no wakadzi warapa watuka ndo nawo mwena. Kwa kuzotwana tete. Matuka kangani wakadzi makazara. Asiko kuti watukwa ntete. Kotopeka mabegi. Kotoenda kumusha. Kozi iwe chiti bhadhara iwe nekuti tete wako kutuka. Doesn't make any sense. Haustaura chokwadi pane pautinyepera bambo iwe. Pane pautinyepera iwewe. Nyaya yako haisibuda ba. Iyo mukadzi arongedzeri kuti baba ndakatuma kwa mukuru wako. Kuenda goko kubva kwamutare kuenda goko. Nekuti azindatukwa baba munini. Uyu ndiye baba wako chaiye. Saka kodai ngazotukwa ndi baba wako chaiye. Hapana pane chinhu chamundinyepera. Pane nyaya musada kushandisa nyaya yerufu kuti ndiyo yakanganisa mumhuri yako bai. Iwe nemukadzi wako mamuri mbowirirana. Hayi chamwati muri kuwirirana mukadzi kuvhura kunduka kuti akambe kuti baba mukuru wako awo handigariri izvozvo ba. Hama yako iyo yasiri kugara nayo ba. Iri kugara kumba kwayo. Kotosunga mabhegi ndakuenda goko. Asvika ikoko hachatauri zvavo akutanga wandibhadhara. Saka wakazibhadhara mari $300 iwe uri kubhadhara $300 yekuti chii? Yekuti mhosva yako ndeiyo chawakakanganisira una tezvaro. Aiwa uyu haasi baba wako chaiba. Akadzoka baba uchatuka futi. Uyu haasi akakubara baba. Akakubara iwewe ndiye munin'ina wake uyu. Ndinogara kure. Inini ndogara kilometers and a half and ungapata kusviki koni gora takana tibhore nsika zvilipo. Kilometer and a half ndozomona semukadzi wake kuti ari ku. Ndinogara naye. Shoko rere baba kuti makadara masoko ekuti. Sumukai babo. Sumukai babo. Iche mwana uyu. Ndinogara kilometer and a half kumba kwake nekwangu. And ndinoziva sei kana mukadzi wako kurora akaita mwana wemunin'ina wangu handizoita karora. And ndinoziva sei kuti ari kuhura ndomuona sei ndiri muroyei kuti ndiende kumutarisa ndoona ari kuhura ndozomutaura kuti mukadzi wako kuhura. Ndine wangu warora inini ndogara nawo handisati ndawaona ari kuhura ndozoenda kuona kumba kwake. Nyaya yabanga ari kutaura munhu aibhadha miti unofunga munhu unozoishe miti kwedu inobhadhwa mirichisi. Aibhadha mirichisi. Vandosiya pabasa pangu zvinhu zvakadaro so zvimiti zvake kwabatwa mwana kana makambaza kune mwana wedu muzukuru wanga akabatwa nengwena akadyiwa nengwena tiri kutomutsvaka. Vandisiya pashopu pangu zvinhu zvakatandozvichengeta zvazvandoora zvakautaura akasiya zvimabhadhi zvekubhadha miti izvibanga rari kutaura nhasi. Kana munin'ina wacho akabvunzwa kwamambo
akatotaura kutenga kunyepa kwese. Ndinoona murora kilomita zinhafu ndinoenda kuona kuhura kwako. Hafambi mukadzi wake nandimukana mubvunze kuti ndomuziva here kurora kwakaita ndakambomuona here kana ndomuziva kuti akamira akadidi handimuzive. Saka ari kutsvaga ke zvebanga zvese ngezvebhadhingi zvezvemite bhadhingi. Kuona pamba kuna vasanidi. Kilomita unoshumi. Manyepa ana kilomita. Saka mukadzi wake hambo ende mukadzi wake hambofambiba ende hamboni ende handimuzive sese kuti ndiye kana mwana akabereka handimuzive. Hafambi handai kana mbukumoda kutsabhugara kana mavite sonza hafambi mukadzi wake angasikafambi. Wakandoramba nezvo andoramba pamba pawo ipapo izvo. Wakazviziva sei kuti hafambi. Inini ndozozva kwendinogara mweri yaka. Aine zvinotaura kuti haafambe zvinotaura munoona angasikafambe. Kundonzwa chete haafambi cho aina ndandikatomuudze kuti kurora kwakaita kwacho kuti abereke mwana ndomuziva here inini. Kana makokoto ndakasvika kana kuti wakandichedzera kurora kwakaita. Tiyara kubvunzuka. Kana kasangana naye munzira ndaindodariko kana kufimba ngonofimba usikamuzivi. Hauzivi. Handofimba murora zvinogona makona kune kufimba. Aundigere nawo wangu inini naurundibikira sadza kuzotadza kufimba. Alright. Nyaya ichairi kuti semhuri hamuwirirani. Because kana mutontaura kuti mimi ndimi baba munini. Hamuzivi muroora. Iwewo mwana pawakaroora haunotaurira baba. Ndozvotoratidza kuti muwirirani. Chinoziva kuti kana munhu muchiroora it's a family event. Wana mai guru mai nini wana tete wana ari munoungana. Ini kana munini wababa wako asingatozivi kuti wakaroora kana wakaroora mari. Kana mwana haatomuzivi. Musore makonda tatane makore nababa 2021 singatauri nawo. Saka akatotanga October. Ndagara kuti singalingi nawo. Ndakambondorora fertilizer yangu kumbari 2021. Vachiti mari iripo. Ndazotora 5 bags dziya wakati urikupfunzira uno munhu baipa panozongoda kulinga nawo. Nongoidodzitora pasina. Saka nyaya dzenyu hadzisi dzemukadzi. Hadzisi dzekutanga. Ndagara sikatsikumba kwenyu. Bari chakandishamisa ndakati nini chipfuro wakatoita. Izwa iwe. Mukadzi wako wangauchinyasa mufadza here. Haine mukadzi wangu taiwirira. Saka uniki. Ndati wangauchinyasa mufadza here mukadzi wako. Ungochasa mufadza. Zvekuti mukadzi ari kufadzwa chayanga atakura mabhegi kokusumuka nemunhu wakapedzisa kutaura naye 2021. Munhu andakaindiwa raini baba. Wati baba wakapedzisa kutaura naye una 2021. Handisi. Mukadzi wako osumukira kuti ndadetsana nemunhu wakapedza kutaura naye 2021. Ngatiputse izwa. Ngatiputse muchato. Ninye munhu watagara tisingatauri naye. Zvinomika sense. Tatagara isu tikasangana murodha risingataudza. Saka mukadzi wako uchienda kumba kwake nenyaya yekuti munhu iyeye andituka. Kotosumuka. Iwe usatirakidza ubenzi wako munonga. Mukadzi wako iwewe haana here zvakaona pakufa kwemuninine. Akatorora mashure. Wemutorora kuti akatorora mashure. Mukadzi wako muri mika maitaura kuti iye mushe. Hapana zvandataura naye. Vakarongedza mbori. Ndakatosvika aini. Akatorongedza ndiripo. Saka vakanoziva vachengetedza chindaka. Ndingamuchengetedzera mama. Ukatomba nemari yebhazi. Saka toenda ne300 ndobhadhara. Wakapinda sei? Hatitambozviona baba. Zvinotaura ifiction baba. Kuti mukadzi akuti ndakwenda kumba kwedu otomubatsira kurongedza. Omupa nemari yebhazi. Saka makaronga. Then wayakomira pamberi apa nhasi kuti mukadzi wako wakaenda ndiri ndikubuda ndikutera. Babu tarai chokwadi baba. Tarai chokwadi baba musatipedzere nguva baba. Ndikunoda kushandisa kudaro. Ndikubuda pachena munhu. Ndatati 4 years tisingataudzani nababa wangu. Tipfudzana munhu. Nyaya yedu isusu iri pekuti kusataudzana kwababa wako haingawe reason yekuti mukadzi wako asiye musha wake. Ndopane nyaya yedu izvo. Magara muita ina bamu. Because your reason yako yekuti mukadzi wako akaenda. Mukadzi wako akaenda because baba munini. Ndakazvidaidzira zvakambata munhu wenyama. Anyway, hapana nyaya baba. Zvekupumhana zvenyu zvamamuri kuita izvi.
Kwavanhu vagara vasingawirirani, saka muri kutsvagirana nyaya. Saka zvokuti ndikaisa vhura kuti imi bambo imi simungai bambo nezvandaona ndovhura kuti you deserve kuti mupiwe mombe 4 dzekuti azi makumwa. Handisi kuona zvakakodzera. Endai mugadzirisane baba nevana vavo, mutaudzeni zvakanaka, because ndikakuti bhadha vamombe 4 ndawedzera ruwengo rwenyu. Apa muri baba nemwana, muri baba nemwana, asi nyaya dzenyu munodziziva asi hamusida kubudisa pachena. Hamuna kutanga kukana nenyaya yekufa kwemunhu, makatanga kukana nemafertilizer ekumbari. Kufa kwemunhu kwazouya kuwedzera pamusoro. Dambudziko ragara riripo kare ramunoda kutaura beni. Iwo baba unobvira kuti taura kuti wakajuta mwana fertilizer kumbari. Chipi ndingapindura ipapo. Ipapo handina fertilizer ndakatora chief. Chief mukauya nechinhu chema kumhandisira ndiri kutengesa zvinhu zvangu kuti ndichengetere, ndiri kutsvaka macustomers angu atenge, ndokuchengetera mundinorara inini mushedhi. Fertilizer yake haina kana mbobvisa akatengesa fertilizer. Baba wangu akatora fertilizer yake, akauya nefertilizer yake chokwadi kubva kugoko. Akaisa mushedhi mutegara pamudzidzi munoziva mudzidzi. Akatengesa fertilizer yake. Mudzimai wangu akatori, mudzimai wangu ndavasatori kumusika toita zvomusika. Akatengesa fertilizer yake chii toita zvofertilizer. Hayi pane fertilizer akapiwa kana kuti akatengeswa ini ndaitoda kutotengawo bhegi refertilizer. Pandanonoka kutengesa zvinhu zvangu mabhanana, abati bhegi rangu chindipai nditengese ndikati no tora amai wake mudzimai wangu ndabati pai mwana atori bhegi raatengesa aende kumba. Vanotengesa bhegi rakabva aenda kumba. Uyu inini ndire kwamura, uyu ndeye kwasanganisa. Handingaiti daka nemwana uyu ari kukura nemakore ndakaberekwa inini ndikaponza chitupa changu. Ndakaberekwa kuma 60. Ndita daka neuyu nhasi kukana naye kana kuti murura zvakati kukana naye. Ngadzidze hake iye, ngadzidze chifika, ngadzidze kutaura mukanwa. Kuti izvo ndiri kutaura zvizi munhu ndiri kutaurira zvinoita rada zvinoti handingasviki kunopedza mari uye kuno ndichimupomera kana ndichimuti zvakati. Aiwa, ndendosiya ndikumba kuti ndinosenjita zvandiri kuita. Izvi ndatoresa basa rangu. Handingafambiri zvakadai sokuti ndomupomera ndinoda mari yake. Aiwa, mari kaini handikuiti kana kuita sendosenza yangu inini. Ende zvandiri panapa kukura kwanditi handizivi chinozi jeri kana chii kana chii kana mhosva dzibandira. Mwana chete haagoni kutaura. Haagoni kutaura. Isusu tiri kuti kana muri kukana muri mhuri, svesvai mazwi aya munotaura. Because mukasasvesva mazwi ndo pamunosvika. Uyu akutowo mukadzi wangu ari kumusha because of you. Imi muri kutowo imimi uyu zita rangu rashata nenyaya uyu kuti uri ndakauraya munhu. But tiri kuti nyaya yekuuraya munhu ka inyaya yakati kurei because ine deformation of character, ine murder, ine chii. Handisi kana imimi muri kuti imimi nyaya iyi muri kuona kuti zveshuwa muri kudeform. Deformation of character. Handisi ndizvo chete. Munokwanisa kutoenda kumberi kucivil court. No, it's okay. Yes, moenda koclaima chii? It's okay. Madamages. Andoenda izvo, right? Yes, monoclaima madamages ekuti uyu munhu ari kuti chii? Ndakauraya chii? Ndizvo chaizvo. Ndakauraya munhu. Because inini ndikadzimana ndakuti bhadharwa mombe 4. Bhadharwa mombe 4 handiko uchadzima mazwi evanhu. Yes, ende pamutemo ndizvo. Imimi endai muite nyaya yekucivil court uko ngaiende mberi monoclaima machii? Madamages deformation. Tinotenda. Zviri proper, zviri pamutemo. Tinotenda. Because I'm a bit worried. One, relationship yenyu. 2, the circumstances surrounding kuzosvika pekuti mutange kukumana. Kuti chii chakamboitika mufuyu nyaya yake yakanyatsofamba chaizvo chaizvo here kana kuti hainofamba chaizvo chaizvo. Pane pandisiri kuona pasiri kubuda pasiri clear. Asi chifangana kubata nyaya yemwana umwe munhu wekudiki store akafira pamba pako umubata kuisa kweumwe. Ndosaka ndati izvozvo manje yakuda investigation yemapurisa neripoti yemapurisa
kuti uyu munhu akafa uyu takaona akafa nezvakati nezvakati pakuda ripoti postmortem iridiwa ripoti apo kuti izikane kuti uyu munhu kauyu chakamuraya chii handizvo. Kana pasina that report it becomes very difficult. And imi muri tiri papapo, it's your case against his case, your words against his words. Ari kuti ndakazviita iye muntu haana kuzviita handizvo. Saka to prove that toita sei? Hapana. So I cannot grant zvinhu zvakaita senge chii izvi muri kutaura izvi handikwanisi. Ini chandokwanisa kuita chindeuti endai mugare zvakanaka. Imimi kana nyaya iyi muri kuona kuti iri kunetsaka, endai moclaim kuberuko moclaim madamages enyu chii deformation. Because nyaya yekuti wakauraya munhu haisi nyaya indingambopedza just like that kungoti yatopera nekuti yapera nekuti wabhadharwa munhu. Saka you telling me kuti you be satisfied nenyaya yekuti ukabhadharwa mombe 4 saka mazuva ataurwa kuti wakauraya abva atopera. Ainini chief saka aiwa ndikubvunza kuti iwe are you telling me kuti uchawe nesatisfaction yekuti ndabhadharwa mombe 4 saka mashoko ese ekuti nemweya uri munharaunda yekuti ndakauraya wapera saka ndabhadharwa mombe 4. Saka taisa kuwakuru kuti vakuru ndivanofamba stage takabva kupasi tichisvika kuwakuru kana vakuru vanoti tifutende kucivil court iye anochengeta mari ndochengeta mari toenda ndosaka ndati pfunirai ndaimberi because pane element yechi pane murder apa involved and the murder yacho to me it's not clear kuti chinhu chakafambwa nacho here kusvika pekupedzisira because paroda nina postmortem report kuti munhu yakambofa nei asi handisozviona zvese izvo ndosaka makutanga unongedzana ende kuti nyaya yebanga ite topical issue imi muri kutaura sekutaura kwamuri kuita kuti ndandi kudzosa zvinhu zvemufi wakuzviramba chakati wazvirambe chii chief zvese zvari kutaura chief manye inini izvo ndiri kukumbirisa achida masakati famba izvai handina kuramba ndosaka ndati pfurai chii atoenda kudei because ndikuona pane criminal element haipapo chief ini ndotenda kwamurisa kudzadzisa kufamba kuya kwamurika ndiko tipiwe nzira yekuti inini handina kuguma tichachengeta mari endai mberi ndiri kuona pane criminal element tofamba ini ndinoda kuchena ndizvo ndikutaura ndosaka ndati inini kukubhadharisa kana kuti uyobhadhara mombe 4 hazvikuchenesi ndotenda chief asi mainvestigations emapurisa yekuti munhu akafa sei nechi zvese ndo zvichakuchenesa ndatenda. That's why ndabvunza ini kuti uyu paakaoneka akafa semhuri makaitei kuti mutsvagiridzwe kuti munhu angooneka akafa pakufi kuti apa ototora munhu koutowiga zvobva zvatopera. No, to me pane zvisiri kubuda pachena saka endai mberi. Ndotenda chief. Right. Ndokutenda nedare kutonga kwaita mberi ngatende. Thank you. Endai mberi.